pane nhau yakonzeresa mashockwaves especially pahendo yeX yataona kuti nhau yakatorwa naBombshell Geza yakabvira achitaura but yesterday akaitaura zvekare pamusoro pakuda Tagwire ari kuzikanwa kunzi aiwa pane mari dzari kudya dziri dzemuvana makuru wani masoja panguva ino. Nhau iyo yatsviriridza ine maspeculations akanyanyisa ekuti pari kuonekwa kunzi pane masojas ari kujamuka kuti how come these guys vari kuva vachidya mari inofanira ichitarisa welfare yavo. Panguva ino porezga maspeculations amwe achiti manyepo amwe achiti chokwadi. Sana pina mazvikabudanyirwa pana blog subscribe like or the bell icon. Panapa ndatora another response yachitaurwa nemumwe munhu anoda kuti mumbotudza mafungiro enyu moti kudii. Panapa tinda paindi yabashona nhau yanga yatanga anobudanyira achiti so this old man is telling us that the Zimbabwe Defense Forces iri kubigwa makambani ayo navatagwirei question mark. My question to him is, how did this happen in front of all the top military officers who are directors of the Ministry of Defense? I think the old man must respect our defense forces and Zimbabwe at large. Vanobuda chiti Geza exposes how Tagwire is now richer than Strive must feel without a single product to display at ZITF. Ndo mafunguro ake ari kuuya nawo panapa achiti aiwa chitiko chiri kuitika ichi kuti Geza ari kuuya tsara maswa achiti Tagwirei aiwa anouya nemakambanisi ake panguva inoi ari kubira aiwa vakomana veZDF nemasoja but kuona kuti magenerals nemasoja acho vanobva vakanyarara. Ari kuuya panapa achibvunza kuti aiwa is this guy ari kuchiwesta nguva yedu here kana kuti ichokwadi kuti magenerals acho vatori vanhu vari captured vagara vakatotengewa but masoja uku anoramba achingosafa. Imbotidzai mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Inhau iri kuramba ichitsvitidza pasocial media paritori nehondo nokutukana pamusoro penhau iyi. Vamwe vachiti aiwa Bombshell Geza aiwa ari kuexpose ataura zviri kuitika zviri paground chiri unova chokwadi. Vanhu vamuona magenerals mabosses vari kumusoro uko vatori vanhu vanenge vakasilenziwa vakanzi aiwa hamufaniri kutomboti ufu. Vamwe vari kuachiti muchiona magenerals akanyarara hapana chiri kuitika Geza ari kunyepa. Tudzai mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakune section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.